Story ya Miriam Rusike inorwadza zvikuru uyo wokushaikira kuMexico. Vanhu vakawanda vari kushaya kuti akazosvika sei ikoko. Inyaya inorwadza senyika kuti vana vevhu vazara nyika yese vakatekeshera. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Iyi inyaya inondibata zvisingaiti kuti munhu anonofira kuMexico seiko. Kune vamwe vari kuPoland, kune vari kuAmeno, Guatemala, Honduras. Kunyika dzimwe dzatisingatombozivi kuti dziri kuita nezvei. Guys, upenyu hwakaoma, handidi kunyepa hangu. Nyaya iyi inorwadza zvikuru nekuti hama dzake dzazouya dzikataura maindiro aakaita uye kuti akavasiyira chikwereti chikuru besides kuda kudzosewa kuZimbabwe kuti azovigwa. Vakasiyirwa vana, vakasiyirwa chikwereti chemore than 100,000. So hama yacho yanyora nhasi ikati, ndiri hama yemusikana wamakaisa kupeji renyu, sharing GoFundMe link. Akafira kuMexico. So this is what happened. Togara ku Cape Town. Iye aigara kuOtare ane vana 4. Then 3 ndivo vakapedza. 1 ari grade 10. Hejeni akaronga ega pasina anoziva. But vana vake vaitoziva. Because akasiya abhadhara rent in advance. Knowing kuti achambonogara. Apa akasiya aita chikwereti round. Akakandira round. Akakandirwa round. Nevanhu 10 akawana 100,000 rand. Vanhu vakazoziya after seeing link kuti munhu akatofira kuMexico. Maendero acho via different countries vachinojamba border reAmerica. Mufunge but your brother somehow knew about it. Asi vari kuramba kutaura chokwadi. Munhu afira kure kwese uku. Hama dzese dzave kutambura kumunza. So I saw this post per TikTok about how people are going via that route yekunojamba maborder kuMexico. And mari dzavari kubvisiswa kujamba maborder iwayo dzakatowanda zvokuti unogona kuzviwandira visa rako woita zvinoita kuti ufambe zvakanaka. Bedwe upenyu hwakaoma, asi zvimwe zvave kuitwa navanhu ka akuparira vamwe nhamo zvokwadi. Ndiri kutokonwa kana kutaura zvakanaka nenyaya iyi. Vasirwa chikwereti chemore than 100,000 nemunhu akaita poor decision. Uye vanofanira kubhadhara vanhu vese vemastokvela ava vakamirira mari dzavo. So to trace the story kuti kwakaendwa sei ikoko, there's a group riko rakatogadzirwa rekuti vanhu vanoenda sei kuAmerica, but the route is very long and mai vakafa vasati vatombosvika ikoko. Namo yacho yambonyadi ikona ivedwe chero kuseva nemufushwa zviri nani kuseva nematemba. Upenyu huchienderera mberi pane kuinda nenzira yakadai. Kwokuita research yako zvakanaka woenda nenzira yakanaka. Ivowo vari kunyika dziri ikoko munonyanyisa kuda kupa vanhu pressure, moisa nemapicture enyu, asi hamutauri chaizvo chaizvo zviri kuitika paground, muchinyepera vanhu kuti mafuro manyoro. Hapana unyoro uripo apa. Regai kudaro so vana vevhu, munorwadzisana nemhuri dzese. Chii chakadaro naimi? Regai tingotarisa rutu yacho mega, muchaona kuti hazvina kana maturu. Iyo rutu yacho yanda pesta apo. Kune vaya vaibvunza kuti Sister Miriam Rusike vekufira ku Oaxaca uyanjanja andogoni kana kuchiverenga chirudzi chacho kuMexico vanga vasvika sei ikoko. This is how it's done. Please musazviedza zvachose. So musikana ari kutaura anonzi Melissa noti uku ndo kufamba kwandakaita. South Africa to Brazil 1200, Brazil kwenda kuPeru 200 nebhazi 4 days, Peru to Ecuador 450 ne agent fee 4 days, Ecuador to Colombia $300 agent fee plus 2 days, Colombia Nicoclea 150 30 hours journey from Nicoclea. You take a boat walk cross kwenda kunemwe divires Colombia rinonzi Akandi, which is 120. When you get to Akandi unopata 180 kuvanhu vachakutora woenda newe nekuDarien Bush nechemusango kusaidira kuColombia and vokusiya paborder kuPanama ikokoko. Please take note, harina kufanana neBate Bridge, vanongono kusiya pamusoro pemountain. Munokwira 4 tall mountains that take 2 days kuti mukwire ipapo. Vanokusiya there and go back. After that, reality kicks in. Uchafamba 2 to 3 days musango, crossing rivers and manageable mountains. That's the risky place. You will cry, but there's no going
no going back. It's worth it if you make it. Well, when you are 2 hours away from the camp, mchasangana nezuma boti, $20 that will take you straight to the first Panama camp. You register there and they will give you the next boat number. Second camp, munoitwa ma test and they let you go. Oh, this camp, they have places to sleep, but you should have your own tent. From the second camp, unobadala bus fare $40. Inokuiendesa ku third camp, same procedure. When you get there, they check you on the register. From the third camp, Panama bus anokutora kuenda ku town $10. They leave you at the border, Panama and Costa Rica. From that border, mobadala $40, the bus will take you through Costa Rica, kuenda nemiku Nicaragua. Pa Nicaragua, mobadala $160 immigration, motora taxi, $5 kuenda ku town 20 minutes, motora bus runoenda nemiku Honduras border overnight. Ku Honduras ikoko muenda ku immigration, kuti muno darika ikoko muno patra $10, mozo tora rumwe bus $50, muenda ku Guatemala. Kana wasuka ku Guatemala border unotaura ni agent ndo vachauya kuzokutora vono kuendesa kwa apartment kwako. Agent ya tunita $250 to $300 depending. Vova vaenda nemi straight ku Mexico ku city inoi Tapachula. Kubva ku Tapachula ikoko muenda straight ku immigration kwa mnono piwa pass inogona kuita wiki rese isati ya buda. Muri ikoko mnogona kuno renta $5 pazuwa maka mirira mapass enyu. From ipapo mozotora bus to Mexico City 2 days, $100. Kubva ku Mexico City motora rimwe bazi to kuno cross border rakashandiswa neuyu munyori kwanzi ku St. Louis and the bus was $200. St. Louis takabatsirwa neumwe Mexican police to drive us straight to the USA immigration officers and takafamba navo and that's where a struggle yedu yakapera. We're taken to detention for 2 days, which is a procedure. Takabata releaswa and sent to a church where we booked our transport to our addresses. So you guys, if you want to embark parwendo uru, make sure kuti mune 4,000 kuti muve pa safe side. Inini ndandine 2.5 ndaka tambudzika zvikuru kusvikira Mwari vatumira ngirozi dzavo kuzondi batsira. Vamwe vatakasangana navo pa Darren Gap pa group runonzi Darren Gap. Then my top hero, we met the time going to Turkey and she really covered my back. Even today, I don't know how to pay her back. She's my hero. She wasn't sleeping until she knows I'm safe. We didn't use any agent in Mexico. We heard of all, but we just took risks. That amount you are mentioning is very true. Some paid that money. Iyi ndiyo nzira yandakaenda nayo. Ini ndiri kungopindura vanhu vese. Vari kuya ku inbox ndangoti munhu wese chingouya ipano muzviverengere. Kana muchibhuka ma ticket, make sure kuti you don't book through anything that passes through Europe. Yes, you can inquire from airlines like KLM and France. They will tell you it's okay, but the day on the boarding, they will not allow you. If ever you board, if you might have a problem transiting to final destination, vanokufosa kuclaima route zero ku Europe. Uvano kudzosera ku Africa. Kana uchida kubuka flight, make sure unocheka ma requirements of whichever country you pass through and the one yauri kuenda kwa iri. Brazil transiting hours, 7 hours on transit. More than that, you should have a visa. If you don't, they don't allow you to board. Saka aya ndiwo ma groups ari kudzidzisa vanhu kuti kunoendwa sei. Iyo group runonzi Darien Gap iri vedu wee vanhu itai careful. Kana wakatarisa map iyo uchiudzwa kuti uchakwira chibazi wokwira makomo wofamba netsoka wopinda murifa wosangana nenyoka wodyiwa neshumba wodiniko amuoni here kuti kungopinza vanhu muna taisireva uku
kwokuita magrupa munokurudzirana kuita zvinhu nenzira mazimbabwenzi chiiko mashortcut nandi kwokuita onaiti zvimakosi izvozvo zviri kudiwa mondogesa machemberi asi mufamba muri safe izvezvi vana 43 vasiwa vari ku Cape Town uku hama dzasirwa zvikwereti munhu ari kuda kuya kuzovigwa kuZimbabwe indinongoti bilvota kuna kusina makuva ngavigwe ikoko mari yekuti adzosewe yakawandisa bheta itobatsira kuti mwana ari grade 10 ibhadha kweschool fees yakasvika apedza grade 12 apedze kana kuvavakira chimusha vanogara kumusha uku asi chiiko vedwe yandirwadza kani yandirwadza zvisingaiti regai timbonzwa kuti vamwe vanofungawo nezve maybe nindazonyanyisa kakuita emotional yowe saka unotoda 2 months kakuti usvike moyo ngaidzikame spirit of contentment is very important and choose your battles wisely all the money they paid you can come back home and do something that money could definitely do something better ushingi wakadai kana zano chaivo haipindi pakadai so apa better tifire edu kuAfrica nai namo yekungoda kuenda kuAmerica chete mai andogara zvangu kuAfrica pane kuzongoda kungoti living large muchitumira mapicture living large yekwira mamountain why chero anoenda kuEverest at least anopuwa what kwe unopuwei 4000 iyo ndozvitengera wonderfit yangu ndoipinza parodi ndodyika ndichirara pamwe nevana vangu kana zvejoni zvaramba problem chete wakatadza kubudirira but patori nevamwe vato vakuAmerica vachishandisa chana iyi but hamuvazive chete munogona kuti 4000 dai wakaita something uri muZimbabwe kana kuti dei wakaikwereta hanzi naLeonard zvakata tarisiro hadzisi dzose dzinokunda vanhu vanomboriska may your soul rest in peace over my dead body kana ndakuonewa South Africa tozvidzokerera kumusha kuzvitangira kabhizinesi uku kumaziva ndadzoka zvokwadi kuva yake yokufa yakanga yakwana ndevamwe wavo mwari ndozvaakanga atara wonderfit vangani vanadzo asi vari kutambura senyika we are going through a lot mwari pindirai bheta kuita ako project yembudzi kumusha kaurarama zvakanaka than kuda kunzi ndiri kuchando vedway kangovigwa kwaari ikoko cause kumuunza kunoisa another cost apakasiya zvikwereti I don't mean to be rude though it's a tough decision kutakura chitunha kana pasina mari yowe inga zvakaoma mazimba tapindana nedzakawanda kutsvaka kurarama nezvakawanda chiregai kuzviisa mumwoyo tamburai zviripo tamburirai zviripo chero zvakaoma mungadii so said it's not easy to take such a risk the mission was to feed the kids unfortunately zvakaendawo nepamwe she deserves a well send off even a flag on a coffin she was a fighter dina kabudirira aizodzosa umari iyoyo ndosika kuchinzi win and lose ndakaona at so many ma documentaries about Darren Gap and Mexico border yei hauzviite futi ukange wapapotsa apa kana ndakatovawo ndakatovasekawoini moms avo ngavavigwe ikoko mbavha yemunhu 100,000 iyoyo aida kuita something pane kunofira musango she just took a risk like other people unfortunately zvakaenda nepamwe hanzi die trying or die poor kikiki kufa usati wadi shavire hurombe shavire nhamo rinoda kutangara namatero shuwa tozukuru tozotambura nemweya wambuya vakafira musango aya ndo mama mean comments aripo asi mwari kuti kazera rachowo harizoiti unenge wakura waane vana 3 vapedza chikoro nyama hadzichadi chero arthritis yekukwidzana nemakomo nekudzika ungasobaiwa nemabayo here nai Zimbabwe toitawo seiko nezvinhu zvakadai kodai tarega ka tarima yedu binzi toita zvipi konandi do leave your comments on what you think about this story inyaya inorwadza zvikuru.